Pamusoro vabereki, vadzidzisi, nemi mose makateerera. Ini ndinonzi Shameni Nyangani. Ndaya kuzokuitira detembo rangu riri pamusoro pekutenda Mambo Mutasa. Maita shumba samaita, maita zenze. Vari kutsoka, maita binga guru. Vari kumasimike, maita gwara. Maita shewe, vanomukangwe nemasikati. Pamusoro imambo, pamusoro ishumba. Tinokutendai nemwoyo murefu wematiratidza kune isu tose vana venyu. Tinokutendai zvakare nekuti pamvume yekuti tinge tiri pano pamuzinda wenyu, tichiona muchitonga mazita redzimhosva, matongerwo ematare nezvamunoshandisa pakutonga. Matidzidzisa zvakawanda-wanda. Zvimwe zvinozogona kutibatsira mukukura kwedu, zvimwe zvinogona kuuya mubvunzo dzedu, nezvimwe zvakasiyana-siyana. Taona kuti pane vamwe vangava nematambudziko avo aida kugadziriswa, asi maoneka imi muchizvigadzirisa muri imi changamiri. Sezvo tave kuda kukwenenzvera tichienda kumisha yedu, tave kuda kukusiyai takuonekai. Murambe muine tsitsi nemwoyo murefu wamunoratidza kune vanhu vakawanda-wanda. Vakuru vanoti garai kure nemoto, mukagara pedo munotsva. Ndatenda. Ndakandisitomboziva pandazwa kuti Nyangani, pandazwa kuti mushure. Wakawanda wacho wazvare varimo ndikati sumukai mudembe-tembe kudzamba-dzamba. Zamba imari yeschool fees $45. Matemu matatu imari 125. Alright, chief wauya wabva watora yemuswaro yenext term yeGore Rese.